Nyika dzaunokwanisa kuenda semuZimbabwean pasingadiwi visa kana kuti mamwe requirements anorema. Part 1 Botswana. Mamuka sei muri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Nezuro ndakaposta imwe nyaya, pane vanhu vakawanda vakauya vachipopota mushure mekunge ndaposta nyaya iyoyo kuZim Confessions. Back up ndakaiposta late at night, message yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu vari kuBotswana. Zvavaitaura confession iyoyo vaita kudada, hanzi nhamo yeumwe airamirwi sadza, ndo zvavainge vachitaura. Asi kune vamwe mukoma vari kuBotswana vakauyawo nenyaya yavo yandati ndinge ndichiverenga. Message yavakanditumidzira yakamira sekudai so: hanzi mukoma Nashi muri sei, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndiri kunzwa ndichibatikana. Dai ndainge ndiri mupfumi ndingadai ndakadoneta mari kuvana veZimbabwe vari munyika yeSouth Africa kuti vange vachiuyawo kumusha, asi handina hangu mari. Kunyange ndisina mari, ndangoti ndinge ndichiuya pano ndinge ndichibatsirawo ruzhinji rweZimbabwe kune avo vanenge vachikwanisa kuzotevedzerawo gwara iro randakafamba naro. Ndiri murume ndine makore 43 years ekuberekwa, uye zvekare ndigere muno muBotswana nemudzimai, uye zvekare tine mwana wedu ari kutoenda kuchikoro. Kumusha ndinobva kuGokwe. Pari zvino ndinoshanda hangu basa ndinoita zvekufudza mombe muno muBotswana, but peace yandiinayo mumwoyo mangu yakanyanyisa. Ndiri kunyora nyaya iyi seresponse kune confession yandakanzwa ngerimwe baranzi iro rine confession yamakaverenga yamakange musingafanire kuti munge muchiverenga. By the way, pandakanzwa confession iyoyo ndakanzwa ndichibatikana kuti maZimbabwean tinoitirana utsinye, uye zvekare hatidi kupanana information. Handisi kuti kuno kuBotswana kuti unge uchinzi wawana mapepa zviri nyore, but kunoraramika kwakasiyana nekuSouth Africa. Ndiri kunyorawo nyaya yangu iyi ndichivimba kuti kana mukazoiverenga inogona kubatsirawo zvizvarwa zveZimbabwe. Ndinozviziva kuti ruzhinji rwenyu manga magara matoneta nekuramba muchirarama muri munyika yeSouth Africa, uye zvekare kungogara muchishungurudzwa zvekare nevanhu vedhudhula. Believe you me, neniwo ndakange nditombori in that very situation, but pari zvino Mwari vakandivhurirawo mukana wekuti ndinge ndichikwanisa kugara zvakanaka ndiine mapepa angu ndiri muno muBotswana, kunyange ndiri mufudzi wemombe, but imba yandiri kutovaka kuZimbabwe haungamboti imba iri kuvakwa nemunhu anoita zvekufudza mombe muBotswana. I think chingori chinhu chakakosha kuti unge uchinzi wagara munyika uine mapepa, nekuti ukagara munyika mekuti unenge usina mapepa hauna kana right, hauna zvaunokwanisa kuita kumusha uye zvekare nemunyika imomo. Nekuti kana ndiri seni zvangu, kana ndikafunga kumboshanyira mhuri kuZimbabwe, tinongopinda mumotikari totoenda kuZimbabwe totodarika pabhodha zvisina kudhiza mukati. Asi kana ndikatarisa makore awo andakange ndichiri kuSouth Africa, ndaigona kugara ndichingotumidzira mukadzi kumusha, nekuti unenge uchitya kuti murodhi umu unogona kungogaruka watosungwa ukabva watongobhaniwa munyika imomo. Ndakagara munyika yeSouth Africa kwemakore anokwana kuita 8 years. Ndigere munyika yeSouth Africa ndaingoita mabasa ose. Ndaita zvekuvaka ndiri muBotswana, ndikamboita chigarden boy ndichishanda, but kunyange ndainge ndichishanda zvangu, but ndakange ndisingakwanisi kuti ndinge ndichinyatso kusvika palevel randainge ndichida nekuda kwenhau yemapepa. Ndakazoti mava mugore ra2024 ndakangozvibvunza mubvunzo wekuti asi munhu unosvikepi mushure mekunge tatorerwa ma2500 awo atikatorerwa nemapurisa. Saka mapurisa awo anoita sekunge akatopiwa tip off nemurungu wandakange ndichishandira panguva yacho iyoyo, ainge ari muZulu uyo akange achiita zvematenda. Paakatipa mari dzedu mukoma, ndipo apo
pakabva pauya mapurisa vakabva vatisunga titori nemaenvelope edu. Vakangofamba nesu kubva paconstruction site ndikangoti about 2 kilometers vakatokona vakapinda musango ndobva vataura nesu vakati, varume, kana musiri kuda kuenda kujeri tipei mari. Mukomana chi takangomaburitsa ma 2.5 sekutamba sekuseka tikatongoenda kumba tisina kana chatainge takabata. Saka zvakangondirwadza kuti munhu unosvikepi uchingorarama upenyu hwekuti unokuchingonzvengana nemapurisa. Ndipo pandakatanga kutaura nefriend yangu, kana uri kunzi unenge uine shamwari iri muBotswana, ndodzimwe nzira dzaungashandisa kuti unge uchikasika wauya kuno kuBotswana ukamubvunzawo kuti kwaari kunoraramika sei. Iwe sedunga munhu unokwanisa kuzongozvionerawo kuti zvinoita here kuti unge uchimbozama laki, but zvinoda uine munhu waunenge uinaye muBotswana anenge achikubatsirawo paunosvika kunoku, at least usvike wakawanda uri kumashure kwake. Zvimabasa zvaunenge uchiita uchiri nemadays wozviita zvimabasa izvozvo wakawanda. Isingabudi ndeyekuti unogona kungouya kunoku uri wega, haipapo unokwanisa kutambudzika because unenge usingazivi masystems kuno kuBotswana kuti anomboshanda sei. Saka ndakataura nefriend yangu ndichiri kujoni ndikamuudza kuti kuSouth Africa nhamo yainge yanditamba tsvina uye zvekare ndainge ndaneta kungoramba ndichirarama upenyu hwekuti ndinenge ndichiita sekunge ndiri musungwa munyika yevanhu. Saka akabva ati kwandiri, aiwa, no problem, unogona kuuya kunoku. Ndakaendesa mhuri kuZimbabwe, ndini uyo ndikabva ndakwira ndikabva ndati muBotswana handina kutomboenda nekumba first. Ndakasvika ndikabva ndagara naye papurazi apo patiri kushanda. Saka ndagara, akabva anditi ndichataura nemurungu wangu. Akazoenda akabva anotaura nemurungu wake. Murungu akabva ati angambotanga aenda kumusha kuzodhindisa passport yake achibva kuZimbabwe kumusha kwake. Ndakabva ndachizodzokera kumusha, ndakatomboluza hope because muZimbabwe ndakagara kudazve about 5 to 6 months. Murungu ainge achingoti aiwa ndichazomufonera. Ndainge ndava kutongoitawo zvimabasa zvekiya. Hama dzangu nyika yeZimbabwe inorwadza kuraramira uri mairi. Mudzimai wangu akatomboregreta akati tinogona kunge takamhanya, ngatidzokerei kuSouth Africa because kuma 2024 vanhu vaitongofamba mukoma, kunyange anenge asina passport waitongorova musina to Cape Town vanhu vachishanda pasina ainge achimbofungidzira kuti zvinhu zvainge zvichazooma kusvika palevel rakadaro. Saka ndirimo muZimbabwe ndaingoitawo zvekiya upenyu hwekungotsanziridza, asi shamwari yangu ndoda kumutenda nekuti aitoputawo achitombondionawo nezvimari achingondisimbisa kuti basa unoriwana. Murungu ndakataura naye, basa unoriwana. Saka akazoti andifonera akandiudza kuti murungu ainge ati ndige ndichiuya kuBotswana. Saka ndakabva ndachizodzoka kuBotswana. Unfortunately ndakabva ndapiwa 30 days mukoma, zvinoita mhepo. Ndapiwa 30 days paya. Ndikati zvino ndoita sei basa, ndokubva ndapinda basa. Murungu wangu he was very disappointed, akati manje uchaita same because hazviite kuti uzo overstaya. Kana ukagara overstaya muBotswana zvinozonetsa. Mukoma ndakazongoita mutrivhoni wangu ndikabva ndanyepedzera sekunge ndainge ndatombobuda muBotswana ndikabatisa passport yangu. Yakange iri high risk move yatakaita nefriend yangu. Ndiri muBotswana ndakasara ndisina mapepa. After that passport yangu payakazodzoka apo yakange ichitaura kuti yainge iri kuZimbabwe, murungu ndipo paakabva achizongoita chiadvert chekunyepa. Akangoitawo zvekungobhadharawo kuti ange achiburitsirwawo advert yake manewspaper avo evarungu. Saka mushure mekunge vaisirwa advert yakagara, hapana kana munhu akambouya achiti ari kuda basa iroro. Ndopaakabva achizotanga kufambira nyaya dzacho dzekuti ndinge ndichizowana permit. Zvakanditorerawo kanguva mukoma nashe, but the most important lesson, kana wagara muBotswana uchiitirwa madhiri epermit,
make sure kuti haufi wakabatwa nemapurisa. Munongoziva nyaya dzacho kuti kana ukagara wabatwa nemapurisa zvinozoti netsei. Ndakange ndisingaende kutauni, ndakange ndichingogara mumupurazi ndisina kwandinoenda nekuda kwekuti ndakange ndichitya kuti ndikangosungwa nemapurisa zvinobva zvatodhakwa. Nenyasha dzaMwari ndakasvika pakuzoisirwawo pemiti mupasipoti yangu. Ndingangoti ndiko kakange kari kekutanga muupenyu hwangu kubva zvandakabuda muZimbabwe ndichinzi ndiri kuenda kunoshanda munyika dzevamwe vanhu, kutoona kuti kundava kutokwanisa kutovhura bank account, kundava kutokwanisa kutofambawo kutoyambukawo bhodha ndisingatyi, ndisingabhadhariswi mazimari nekuda kwekuti unenge wakajamba bhodha. Mukoma ndakatomboita dzungu rekuti ndaingoti ndikangoshanda 2 months ndobva ndatoti mubhazi ndakananga kuZimbabwe kunoona mhuri yangu. Saka ndichiuya panapa ndinoda kungoti kuvana vose veZimbabwe avo vakadzingwa munyika yeSouth Africa vanenge vachiri nezvimari zvavanenge vainazvo, musatambisa mari. Kana ugere paugere usingabhadhari rent unogona kutsvaka zvimwe zvekuita, but advice yangu ndeyekuti usabudisa mari, usashandisa mari muZimbabwe uchifungidzira kuti kushandisa kwawaita mari kuchakudzosera imwe mari, nekuti ikoko kwamunenge muri kuZimbabwe kwakasiyana nekuSouth Africa kwekuti waiti ukahodha zvinhu zvinogona kutengwa nekukasika. MuZimbabwe munhu anokuhodhesera ndiye anogona kutoita mari kutodarika iwewe. Kana uine kamari kawakabhajeta ugere mumaruzevha, ramba wakasungirira kamari ikako. Semurume kana uine mukadzi, chimbobuda wosiya mukadzi ombouya kunoku onyatsodhindirwa zvako mazuva ako, opinda muBotswana omboona kuti zvakamira sei. Kana uine hama, kunyange shamwari kana vamwewo vawakadzidza navo unenge wakasoguma kutaura navo kudhara, taura navo vakuudze kuti masystem acho emuBotswana akamira sei, uye zvekare usanyara. Zvisinei nekuti kuSouth Africa wakange uri bosi uine chikampani chako, masamba atochinja. Kana wava kutoda kutoraramisa mhuri, kunyange ukanzi uri mufudzi wemombe, iva mufudzi wemombe uchiwana zvemari, nekuti varume tinganyeperana. Zimbabwe pachezvayo hairaramiki. Ndiyo nyaya yangu, ndinongoti kwamuri mose, may God bless you. Mari vakuvhurireiwo madhoo ekuti munge muchizowanawo kumwe kwamunoenda mukanoshanda zvinenge zviri pamutemo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Thank you very much mukoma nemessage yenyu. Response vakange vachiresponda message imwe iyo yandakatumidzirwa ndikaiverenga nezuro usiku on our Zim Confessions backup channel. Vamwe mukoma vari kuBotswana vachiti vari kuita munamato wekuti maZimbabwean ose akadzingwa munyika yeSouth Africa vasafa vakatendedzwa kupinda muBotswana. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi. Ndinokukurudziraiwo kuti kana muri kunyika kwamunenge muri ikoko, no matter how far, kana kuchiendekawo nyore vanhu vachikwanisa kunoshandawo ikoko, you can bring your stories sezvaita mukoma vedu ava ndosheyawo pano pachannel pedu. Regedzei tibatenda panyedu inotevera. Nganzi makadi zvenyu mukoma, ndakaenda kuKenya kunorapisa mwana wangu aipenga. Zvinhu izvi zvakaitika ndichati mugore ra2019. Mwana wangu iye oga mukomana wandichati panashe all of a sudden akatanga kurasika njere. Handizivi kuti chii chakaitika, kuti pane akamurova here kuchikoro, but before that mwana wangu was a victim of school bullying. Ndakange ndatonetawo nekuramba ndichingoenda kuchikoro ndichinobvunza kuti ko chii chiri kumboitika. Mwana wangu ari kungoya akakuvara, uniform yake yakazara ropa, ndianiko ari kurova mwana wangu? Saka maticha vaingoti havana kana zvavanoziva, uye zvekare panashe is very gentle, havasati vakambomuona achitamba mamonkey game. Ndaiti ndikamubvunza kuti ndiani ari kukubhula, vaingotanga kungochema obva ati hapana mama.
Saka mwana akazouya nerimwe zuva ainge akakuvara. Ndakamubvunza akati ndanga ndichitamba nevamwe vangu ndokubva tadonhedzana. Mukoma ndakati okay. Mwana wangu uyu akazotanga kurwara zvisinganzwisisiki. Ndopaakatotanga kutoratidza kuti akange ava murwere wepfungwa. Mazuva ekutanga pazvakaitika ndakafungidzira kuti maybe mwana ari kungoita hake majokes because ainge achitaura nemadziro. Ndakanzwa mwana wangu Panashe akange ari mudining. Ndo pandakabva ndabuda mubedroom ndikati komeremere iri kudining chii. Ndabuda mubedroom ndakamuona akange achitaura nemadziro zvake. Ndikamubvunza kuti ko chii chiri kuitika. Akabva ati kwandiri, mama hamusi kumuona here murume uyo ari mumadziro ari kuti ari kuda kuenda neni kumafaro. Ndakamurova. Ndakafungidzira kuti maybe ainge atova demonic possessed. Ndikati manje ndikuda kurova dhimoni iroro riri mauri kusvika rabuda. Situation yakabva yatoita worse. Panashe akatanga kutirova. Nairova ini, airova zvikari nababa vake. Akatanga kudamaja zvinhu mumba. Property mumba mukoma yakasvika pakuita mvenge. TV takange tava kuti kana hwava usiku zviya tava kuenda kunorara taiturunura TV kumadziro tobva taiviga mubedroom because aigona kungomuka oenda onotanga kuirova zvake kana kunyora achishandisa matools ababa vake ekubasa. Takagara pasi nemurume tikaedza kunamata. Mwana uyu takaenda naye kuma elders akasiyana. Takaenda naye even kuna bishop vekuchechi kwedu, but situation yakangoramba yakadaro yaitowedzera kutoita worse. Takazoenda nemwana kuParirenyatwa. Takashandisa mari yakati one day. Ndo patakazoudzwa kuti mwana wedu pakange paine dambudziko rainge richiitika paari, uye zvekare mwana uyu akange asisiri mwana uya watainge tichiziva. Taifanira kuti tinge tichito understand kuti instead yekuti brain dzake dzinge dzichidevelopa, brain dzake dzainge dzichitodzokera kumashure. Mukoma ndakachema kuridza mere. Ndakatarisa mwana wangu ndikati saka mwana uyu ndiani achazomuda? Ndiani achazobvuma kuzoroorwa naye? Achararama upenyu hwakaita sei? It was very painful. Handidi kukunyeperai. Mwana wangu nekuda kweviolence iyo yaakange achiita, zvose zvaiita mukomanashe zvakazokonzeresa kuti tinge tichizopiwawo advice yekuti tinge tichigara takamusungirira pambedha. Aiti zviya kana akaona sekunge marelaxa aingokwanisa kana kungozvidya rurimi rwake. Mukoma zvaityisa kane zvaainge achiita. Saka ndakabva ndachizotaurawo neimwe friend yangu after church. Akabva ati kwandiri, Kate, ndakanzwa nezveimwe n'anga yekuKenya. Ameno kana uchikwanisa kuendako ikoko. Out of desperation nemurume wangu takabva tachizosimuka ndokubva tachizoenda kuKenya. Takange tiina pana. Takatanga tatoendeswa kun'anga kuitira kuti ange achimboita normal. Pane vamwe sekuru vemuchitungisa vakatibatsira, vakamutemerera pana uyu nyora dzekugotsi. Akatotanga kutoita sekunge mwana anoziva zvaanoita, but munhu ainge achimuziva seni saamai vake. Ndaitoona kuti zvimwe zvaari kuita kune mumwe munhu zvinogona kuita sekunge zviri normal, but mwana uyu ari kutopenga. Takazoti tasvika muKenya ndokubva tachizombogara pamba pen'anga. Saka n'anga yacho yakati zviri pamwana wako zvikukutu. Mwana wako uyu akapengeswa nomumwe munhu akamuroya wekumhuri kwako. Ndikati zvinondoita sei? Sekuru ivavo vanenge vaine hari. Mukati mehari munenge muine sora rinenge ririmo. Sora iroro handizivi kuti rinenge rakabatwa nei, but rinoratidza kuti rinenge rakatobatirira mukati mehari. Saka vanenge vachikurunga. Sora racho rinocheka. Kunyange pavakanditi isa maoko ako muhari, ndakabva ndatochekwa naro sora iroro. Mushure mekunge vanditi ndinge ndichikurunga sora ravo rinocheka,
ropa rabuda ndopavakabva vachizotanga kudzvova, vakabva vati kwandiri, handiti unozviziva kuti munyika yemweya unoti kana ukapiwa chawapiwa pane chinofanira kuti chinge chichitorwa. Kana uchida zvaunenge uchida unopa vari kumhepo vokupawo zvaunenge uchida. Vakanditi hakuna benzi rinongorapwa, upenzi hwacho hungonzi hwatongopera. Pane anenge atogadzwa shavi racho rinenge richipengesa munhu. Ndakabva ndati zvino ndoita sei? Vakabva vanditi chimbobuda panze, ndoda kuti unyatsokugara pasi wodzikamisa hana yako wofunga munhu wawakavenga muupenyu hwako hwose. Kana wamufunga wobva wauya munomu uchitaura zita rake kusvika wagara apa uchingotaura zita rake. Zvadaro ndakabuda panze ndokubva ndagara pasi kuda about 5 minutes. I then thought of one of my former high school mate wandakamborovana naye tichiri kuchikoro, saka zita rake ndichamuti Mai Tendai. Saka takati tarovana tichiri kuchikoro kudaro, hapana zvakawanda zvakatoitika. Ndikabva ndachizodzokera mumatare, ndakabva ndaudza sekuru ndikati mhandu yangu ndinoiziva. Vakadzvova vakati zvakanaka, vakabva vandipa hari vakabva vanditi ndege ndichitaura zita rake mukadzi iyeye. Ndakataura zita rake uye zvekare nezita remwana wake. Mwana wangu mukoma akabva angotanga kungogwina. Ndakatofungidzira kuti zvimwe kuda mwana ainge ava kuda kufa. Akati apedza kugwina ndopa akangonditarisa akati, mama, ko tiripi? Akabva atotanga kutochema. Ndakabva ndatoziva kutoti mwana wangu ainge ava right. We flew back to Harare 2 days later. Mwana ainge atova completely normal. Hepano pandakazoti ndichitarisa profile raMai Tendai, mwoyo wangu wakabva warwadza, because pfungidziro dzangu dzaingova dzekuti maybe kungobvisa mhepo kubva pamwana wangu yobva yangotanga kungoteverera Mai Tendai. To this very day mukomanashi Mai Tendai vari kutambudzika nemwana wavo. Unfortunately mukoma mundiregererawo, handikwanisi kuti dyo nemo ndichikuudzai dambudziko iro rakatarisana naMai Tendai nemwana wavo Tendai, nekuti ndinotya kuti zvimwe kuda vanokwanisa kuzosangana vone maconfessions awa vakabva vazviziva kuti mwana wavo ndiye wandiri kutaura nezvake. Ndangoti ndinge ndichingokuudzaiwo zvandakaita mukoma. Mwoyo wangu uzere nekuzvizvidza nekuda kwezvandakaita, asi dzimwe nguva ndinoti ndikagara pasi ndikatanga kuzvidemba ndinobva ndati iwe dzikama, nekuti dai usina kuita utsinye hwawakaita nanhasi uno mwana wako angadai achiri kupenga. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Saka munoreva kuti hamusi kutombofunga nezvazvo kuti mwana uyo wamakakuvadzisa munge muchidzokera kun'anga ange achiita right. Condition yemwana vakandiudza kuti chavakaisa pamwana weenemy yavo uyo asingachakwanisi kana kurarama upenyu hwakanaka out of nowhere. Hamumunzwiriwo tsitsi here mwana iyeye? Asi ivo vari kuti pose pamunonzwa zvichinzi parapwa benzi, hanzi upenzi hwacho zvibvunzei kuti hunenge hwaiswa panani. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudai. Hanzi mukomana chimuri sei zvenyu? Please post my story makavigawo chitupa changu. Zvakatangira apo pandakaiswa matattoo maviri. Mukomanashi ndine butterfly tattoo iro riri kumusana kwangu, uye zvekare ndine rimwe tattoo randakaiswa paruoko rwangu. Matattoos awa mukoma pandakamaiswa ndakange ndisingazivi kuti ndava kutojoina satanism. Ndakaiswa matattoo awa, it was last year, apo pandakange ndaenda kuvacation neimwe boyfriend yangu muNigerian.
taenda kuvhakesheni kudaro akabva anditi I enjoy a woman anenge aine tattoo more than mukadzi anenge asina anything. Nekuda kwekuti ndakange ndichida kufadza mutengi, I then agreed, ndokubva aenda neni ndikabva ndachizonoiswa tattoo. Usiku hwacho ihwohwo mukoma ndakarota umwe mukadzi uyo akange aine blonde hair, akange ari munhu mutema, ainge akapfeka zvinhu zvakange zviri zvered but akange aine blonde hair. Ndakamuka makuseni ndokubva ndaudza muNigerian wandainge ndiinaye ndikati ndinongopedza ndakarota nezuro, handisi kukwanisa kudzinzwisisa. Akangoseka zvake mushure mekunge andibvunza kuti ndainge ndarota hope dzakaita sei. Akabva aseka. Usiku hwacho ihwohwo mukoma ndakarota ndichipiwa dress rakange rakaita orange like. Dress iri mukoma raingovhara pamberi chete, kumashure ndakange ndiri musho. Pandakarota ndichipiwa dress iroro ndo pandakabva ndaudzwa kuti nhasi izuva rako remuchato. Ndakabvunza kuti ndiri kuchata nani, ndikabva ndanzwa vanhu vainge vachiseka, but pakati pevanhu vainge vachiseka ndakanzwa sekunge muNigerian uya wandakange ndiinaye iyewo ainge aripo achiseka navo varume ivavo. Saka ndakabva ndachizotorwa noumwe mukadzi akange ari mutema ndokubva achizoenda neni mune imwe room iyoyo yakange ine maketeni ered kumadziro, kwakange kusingaoneke madziro, waingoona maketeni chete. Akabva atora chair ndokubva anditi gara apa. Pasina kana nguva ndakaona pakati pemakumbo angu pachibuda nyoka. Pandakaedza kuti ndinge ndichida kutiza, ndakatadza kutiza. Ndakazoona ndava mune imwe room but yakange ichita sekunge yakange iri iyo room asi makange mava nemubhedha. Ndaradzikwa pamubhedha, nyoka iyoyo yakatanga kuita zvayaida neni, yakarara neni mukoma kusvika ndichizomuka. Chiitiko chakandikatyamadza ndechekuti pandakanomuka ndakabva ndachizoona muNigerian wandainge ndiinaye ainge akagara couch iroro rakange riri padhuze nepabalcony, but akaritora couch iroro ndokubva ariswededza akabva arigadzika in such a way zvekuti ainge akanditarisa ndiri pabed. Ndakange ndichiita bonde kuhope ndisisina kana chandainge ndakapfeka, iyewo ainge asina chaainge akapfeka. Akabata sabhuku vake mumaoko achiita wose kunge ari kuita bonde, akavhara maziso ake. Pandakamuka ndakaridza mhere because ndakaita sekunge ndaona nyoka yakange ichinanzva sikarudzi yake. Nekuti ndichingonomuka ndakabva ndaona kuti akabva atorasa hurume, pakangoita flash kakupenya so ndokubva ndatoona nyoka yakaita sekunge yainge ichitonanzva hurume hwake. Zvinova zviri zvinhu zvakandivhundutsa. Iyewo akabva avhunduka ndokubva aseka zvake, akabva atora katawel akabva azviwaipa. Fast forward, we returned back to South Africa. Tadzoka kuSouth Africa ndakatanga kudiwa nevarume vane mari. Murume wandakatanga kudanana naye akange ari mupurisa wemuDurban, akange aine nyembe. Mupurisa yeye aiva nemari zvake mukoma, but akazosvika pakuzobroka, akazogumisidzira atova a drug addict. Fast forward mukoma, pari zvino ndine kwandiri kugara. Murume wandiri kufambidzana naye mukoma Nashi ainge ambori munhu ane zvinhu zvake, but level radhakwa. Nemurume uyu wandiri kufambidzana naye tairaramisana upenyu hwekuti hapabikwi hapaite sei, but zvamanje manje ndikuona kuti mari yavo baba ava iri kupera. Ndikaramba ndiinavo semadiro andinovaita, vacharamba vachingosvetewa laki ravo rose nenyoka iyoyo. Asi kana tikarambana pachiri padhuze vanokwanisa kuzosara vaine kahupfumi. Ndinomuda murume wandigere naye, ndaneta nekuramba ndichingoita zveuslay queen. Ndomuudza here, ndoramba ndakagara naye here in silence, ndichingonamatawo mumwoyo kuti Mwari dai maita kuti zviri pandiri zvinge zvichizobva uye zvekare munge muchizoropafadzawo murume wandigere naye, nekuti kwandiri ndava kutozviona sekunge murume wangu.
ndiri kukumbirawo mazano kubva kune vedare renyu. Matatu ndichiri nawo uye zvekare ndine nguva dzekuti ndinonzwa achifamba. Varume vose vandinorara navo vanogumisidzira vava kumananzva matatus awa panguva yebonde. Handizivi kuti sei zvinhu zvakadaro zvichiitika. I have never asked. Kunyange murume wandigere naye pose patarara tose anogumisidzira aluza control ava kutongonanzva matatus angu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakaoma. Maybe kutonanzva kwavanenge vachiita matatus pamwe ndo location yacho yavanenge vachitopa kumunigerian wenyu kuti ndiri pano chitora zvako laki rangu. Zvakaoma. It means kuti you have a covenant nemunigerian wenyu. Maybe you need to find God and more destroy that altar yamakaiswa pamuri. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.